zvinhu hazvina kumira mushe kuSouth Africa izveso antori ma1 muri Zimbabwe. Ndinoda kuti mungoona zvinhu zviri kuitika, iyo inonzi zvoni Sandako inova iyo South African National Tax Council iri kutaura kuti zvoni vanhu vese muSouth Africa havasi kubvumidzwa kana uchifamba nemota yako hauchichabvumidzwa kutakura more than one passenger mumota imomo. Vakatovhara road, havasi kutomboita zvekutamba izveso. Vari kutodedzera kuti kana uchiziva kuti zvekuti shamwari yako havana basa nazvo, zvekuti ngirikini havana basa nazvo, iwewe munhu wese ngaatakure munhu 1 kana kuti hamene muchatengerana mota 1 here kana kuti hey vana vangu vandiri kuendesa, they don't care. Saka ishamwari dzangu kana kuti vanhu vandoshanda navo ndianani, hama dzangu havasina basa nazvo, ndozvo vari kudedzera. Aiwa, vanhu ava haisiwo hurumende no, but kusaidi vanonyanya respect zvisingaite. To be very honest, come to South Africa unozvinotisa wega, unozviona zvinhu zvandiri kutotaura izvi kuti situation yacho anenge atori ma1, hapasi kudyiwa rinopisa. Ando zvinhu zvatiri kusangana nazvo vedu. Handisi kuzivawo kuti kwamuri ikokoko it's very important kuti mimi kwamunofamba mufambe makangwarira, because auzive, you never know, unonongosangana nazvo ende vari rough futa vanhu zvisingaite. Kwatona vatovhara road kudai unoona kutodzikiswa 1 zvekuzoti aiwa ndiambuya vangu but ndazongoti ndatsana chingobata naye tingoita se tingofamba tese. Havasi kutombozvitarisa, havasi kutora zvichemo. Ndine vana vangu chichi aiwa ngavaende nemakombi, ndo zvinhu zviri kungotaurika zviri kupisa panapa. Hazisi kuziva kuti muchaionawo sei nyaya iyoyi kana kuti muchaitawo sei, asi ndangoti ndingopfuurawo nepapo. Ndini munoziva nyaya ndinenge ndanzwa kungovawo 1 gig kwandiri kunobatsira kuti mese mubva mamhanya kunoenda se kunoinzwa nyaya iyo. So ndisati ndapedza nguva yenyu, ndisati ndoda kukuisirai something. So ndisati ndapedza nguva yenyu, ndangozivisa vanhu mazimba vese vari kugara muSouth Africa imomo kana uchida kuregistrwa company wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, chinongodiwa chete passport chete. Bata Owen uyo ane namba dzandaisa pascreen up ndiye one munhu anogona kukuitira zvinhu izvozvo faster ende icho hazvitombonide kuti uende kwaari ikoko, anongokuitira iye atori kwaari iwe uri kwauri. Unongosenda madetails nezvinhu zvinenge zvichidiwa munge muchitotaura muchikomunicata pafoni, then zvinhu zvako zvobva zvatokufambira zvakanaka. Contact him, garai mamubata zvamanje tererai munzwe chandakukuisirai panapa, pachanakidza icho. Imi vakomana veZANU PF ndoda tovasvitsire message. Unoona kana munhu akadanana nomunhu asiri mukadzi womunhu, akaroora musikana asina ambogara awanikwa nomumwe munhu, vanhu vanoisa macomments akanaka kuti waita zvakanaka, waroora chigagarwa chake, susura kwaedza munzi yechingwa yake musikana nai. Saka mabasa akanaka anenge akaitwa nomunhu anenge azviitira zvinenge zvichirumbidzwa navanhu. Okay, ngatidzoke tiuye apa penyu imimi veZANU, imimi ipapa papenyu veZANU PF ndepenyu kapa 2018 maelection makabira zvinozikanwa the whole world, but munoda kuzama kupolisha maproblems enyu kuti ange avakanaka but ari akaora. 2023 makabira zviri pachena. 2018 mune ropa ravanhu rikateuka, vanhu vachida kuinda kundodefenda integrity nelegacy yemavhoti avo, but imimi vanhu veZANU PF mukadeploya masoja afure vanhu vari mustreet nevamwe vaizvitengesera nhumbi dzavo, anga asingatosiri kustrike, anga asingatosiri kudemonstration. Saka mukada kuti tiinde go deeper, vese vanozvita mamilioneya matendapreneur ava vese ava ivava ihama dzamunangako akazeni ake chaiwo vatarisei. But chamunofanira kuziva ndechekuti Zimbabwe harisi line kana kuti hatitongwina sabu. Zimbabwe inotoda president, saka president anotariswa navanhu. Kana maakuda kusiyirana apa zvigaro pachisabhuku, saka tototi Zimbabwe
haina president, ina sabo kana ushe chief ndo unesirwa vanhu. That's why maida munangagwa aida kutora kuti munhu mutapa aite zvake nokuti anenge achitoziva matactic namagame ake. Ende nyaya yakuleni musiyane nayo iyi. Imimi zvimbwasungata zvezano PF, zvimbwamamire zvezano PF. Saka munoda kuti chokwadi chizotaurwa nevanhu vokunyika yokupi. Chokwadi chinofana kudeclarewa, chichifana kutaurwa namaZimbabwe. Chinofana kupublishiwa chokwadi chiri kuitiwa munyika namaZimbabwe. MaSouth Africans ari kupublisha chokwadi chaRamaphosa chaakaita naJacob Zuma naNambeki na Mandela. But ANC also you coming to be like ZANU-PF. And sometime and somehow I'm wondering, you people for the ANC, why does it not do Dudula to say Ramaphosa stayed there to Zimbabwe? Because Ramaphosa is one of the person, he was defending the integrity and the legacy of corruption of ZANU-PF to stay in power. If he was not support that, you could not be a first person to congratulate a loser to say it's a winner. Eh? How fucking are you there? Fucking are you Ramaphosa? Now, imimi vanhu vezANU-PF ndinoda kukuvhurai nzeve ende ndinoda kukuonesai zviriko kumberi kwenyu zvamusingazivi. ZANU-PF ine secret yainayo yamusingazivi ende yatingafi yakakuudzai kuti izvi ndio zvetichakuitirai, but zviriko. Chitotererai isu tiri kutaura. Vana Mnangagwa vari kuenda vachindobhadharwa mari kunana France. And BRIC nation yavakajoinai, Mnangagwa muchamuona achiikanzela. Hatina kana 12 months anoikanzela. And imimi vari kumunda imimi muchadzingwa semo. Kumapurazi kwamakaenda 2000 muchadzingwa semo. 99 2000 muchadzingwa semo. Kana vakangwara dzokerai kumusha kwamakabva mundovaka. Purpose yokuti dzimba dzamavaka dzinodemoleshiwa kuma formal settlement. But Zimbabwe from Plumtree to Mutare, Baby Bridge to Chirundu, Matondu, chikonzero chokuti imimi vazokuputsirai dzimba, but pesa papana Matondu aripo masango masanga, aripawa aripo masango esawa. Vanoregerei kukutora vachindokita kune mamwe Matondu. Ende vakaregerei vanhu vamwe vavo vezANU-PF vachikupai pokugara. Then ike zvinezvi vavakuita return nokuti zvavaida zvakaita. Imimi zvamaida zvakaita ike nazvisina kuita. Zvavo zvakaita vari mupower. Saka they don't care. And what we say now is the truth. Muri kudzingirirwa sei? Mnangagwa akaritifa mari zvezvikuFrance. Uku. Vese nachiwenga zvendinotaura pano vanotoziva. Agreement yokuti ma white people adzoke muZimbabwe vazoita ma investment.
sezvavakanga vachiita all along panguva yaSmith. They are welcome back again. That's why muchiona itsitsu naKuleni tiri patargeted. Because tiri kutokuonesa idi nechokwadi chiriko chiri kuzouya zviri kuitwa neimbwa idzi. Inini akatambira pandiri vanoenda vapo ndokutaurirai. Nonga vachinzi vanhu veZANU-PF vakaurawa vese. Timu reZANU-PF rakanga randa kuSA rakaurawa rese. Ndovakirasha vese. Ndovakirasha vese netruck. Gambako ndaitoziva mota yake ndikasongana naye ndiyamubhapa. Gambako ndaimuurayira mumota straight. Ndaiziva mota yake. Ndaimuurayira mumota ndikuudzi nhema. Bado ndikambako ndaimubhamba. Ndaimuurayira mumota. Ndaiziva mota yake. Ndaimuurayira mumota ndokutaurira.